ambura makaka. Gumera kagungwa mkaka. Mavivi marasha murazu moto unobaka. Tinongodiwa kukakata. Simba mkaka inufumara tichakata. Chakata anga kuziva utano unondiwa chakatebera kuita. Nikuita anga na uyo kuchivirika mkudikitira zgwere juno itamtamba muru. Mbiri ya Rhodes. Simbari mpambe funu. Hakuna gomori sina ukwiriko, hakuna makata. Atere gwima gwadzu mbanya na masango. Atere gwima biri sama viri mkasa kunguruka na masango. Chipuka nana zwa masango zo zivandiwe gara na masango. Pohuru kutika nyama echiteta usarega. Koka inguwa ya kukoka simba mvura kuna eno shorera. Imomo mawera akatera mira paka mira wangu wakatere muka. Mira hapo ana isingatiri muke. Chifoso muviri muka jirega pamuno vata mumuki. Richitura zama tamare ama osha ya hanya. Chadiwane moyo sandi chadiwane hama. Hakuna gomori sina ukwiriko, hakuna makata. Pane chinonzi na muka na rugari. Kurarama kana kufa. Kunda kana kukundikana. Fara na kusuwa. Iwa na kurambwa. Kupiwa na kutoregwa. Donzera kwa huri cha unoda. Nguva ya kwana tunoita zwa unoda. Muviri wakaumbika unoumbwa mumazuva. Asi kuteta umbwa iridi kana makuziva. Kuva nazo kana kuchiva vanazo. Kushanda nesimba kana kuchiva nzira yekuzviunga nezira utano mzira urombo musandinzwira. Chakakatira kwa ndiri pasina chinondira mbira. Zwa unoda zvino tangwa newe ndiwe unovhura nzira. Ukatsiugwa nevanokupuruzvira vanokuvanzira nzira. Rega kutaura nerurima asi mukuita wako muviri ndiwe chiremba. Vanoda utano moya toita pasina tototototota taita kwete. Ngori anokuvata sechituta kuna makata. Chibwe. Musa manyira kutura mutoro unondisimbisa. Chinoremera upenyu munyu munyama unovavira mutoro unosimbisa. Chinonzi upenyu mutoro zvimwe zvese kusimbisana. Wada zororo urara murugare nekuti zororo ndere vakarara vakaparara. Mvura materu muvhu mumasora nemuhuruva. Tichaibvidzisa iyi nyama Mwari wakati huruva. Chaunodisisa unochiruza asi ukazvipa utano mumagwadzo kugwaziwa unokuruza. Chero vakakanda akatapa ntiri hakuna makata. Rhodesian. Discipline. Life doesn't give you what you want, but what you deserve. Work hard. Don't quit. Bit by bit, the idea is going forward. Mberitaka miriko. Chibwe chati, words not. Mambo.